mukomana uyu nababa vane ugama hwokuti vaisira nama zvinhu mufiriji saka uyaitumwa nevabereki vakachinotora zvinhu mufiriji kwevava ndokubva azvisvika kufiriji baba avazingo amaenda kuvakukwekepedza ndokubva vadiva vateereri kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Wabata bhaibheri wochinzwa Mwari andibatira mashoko ese anditaura ndechokwadi. Mwari andibatira mashoko ese anditaura ndechokwadi. Mashoko ese anditaura mudare muno Mwari andibatire ndechokwadi. Taurisai dare risizwama. Samuel, mashoko mamwe chete vari. Inyaya yakati yainopfupikiswa Aaron B. Maurira Mambo, nyaya wakakwira matare. Sorry, Mambo. I'm sorry, Mom. I got to miss what to me. Last Monday, I got to pass and one out tonight. As the mama, one of the papa, just happy and I see Papa Wankaita. I got the Gala, I got to the shop. I got to the shop. Kudura katapamba sachi kuda pamba takazoshandisa ngopata ndona mbamsina sina lomedza kene sana uri muswe satatu ndiko yabuda muno mwetsa bayenda ayo sasa ngachi nyoza sana manyara zvokubanze unomuswe satatu unomuswa tume last month vamuswa tu wacho kusvika muswe achazoti muswa 4-5 here uri muswe wechipiri pakauya nhume dzichibva kumba kwaari kugara vachidudza vachiti mudzimai wako ari kuno takangoona munhu auya warutsvara kwacho ndomamiro akaita nakuama eni ivo vakabva vandibvunza ndiri kufungei tiraudza mashoko ako ndikati inini dzinangu ndiri kuzotaenda kupanda kumata kuti ari kumba kweini handizviziva kumba kwano warutsvara saka nhume dzauya vakauya neshoko rokunzi tatatumwa navarutsvara tinzvokuti uri kuti kudii pamusoro pezvaitika ndaona mhuri yako yaingouya kuno kumba ndikati inini mhuri yangu yaikukochirudzii kuda mudzimai wangu nevana zvafamba sei zvikanzi hatizivi takaona kuti akusvika nevanhu auya navo saka nhume dze dzakabva dzaenda dzobva dzaenderatu havana kuzodzoka nechiitu
Saka wewe yako ndio kunyi zungana. Zvoruka zunguzike. Nyaya yangu iri pakuti mudzimai wangu akatorwa ari kumba kwaruchara chii Utano. Amuna ukama na rutara wacho. tina kutoma chaina madhotisi chechi Iyo mukati ari kudei ikoko ngoto. Ona kutoona iye. kubva pakaenda anobvira ndambotaura naye kana foni yake ingesingaiti kwandiri Ndio mambo yajira. ndiye ari papo Mungozvitaura izvi. Nobiti ikatutara. Kuchara ndakaenda nenayo kuti vana vandinavo vasingoona. Chaurisa mai. Kuchara ndakaenda nenayo kuti vana vandinavo vasingoonegara navo. Muchireva uyu agerapo. Vana vese makaita asi ngeuyu. Mwana wangani. Ndeva ndokutara. Mani kwa yakani mchigara nemurumo. Asina vana nemu. Vanoranga nechitenda. Nechiteni. Asi kuchengeta imwe mudzimai womunhu. Saka mwana mune vana vaviri mukuru ane makore mangani? Please. Uyu mudiki. Ane 4. Fuji, ndizi mwana mudiki. 4 months. Mune kana mune 2. Yokutanga azwa futi. Makangorwa mune mwana wenyu. Right. Let's go. Chama runzani. Samson Tamba Overtrack. Tawala tunamzola simataura waita uchitaura na maya. Samson Tamba Overtrack. Maya ava titsana nguru zvakafamba sei? Kuti vana vaviri nemudzimai womunhu. Pamusoro. Fambira zvakaita mai vangu vakati varuka vanhu. So vamaitirwa wati Unoenda zvokutengesa vanhu. kwete. Ukataura kanyengeti. Ukati vari kuda vana. Zvinoita vange uonekwa unotora vana uchipa vanhu. Chii chakaitika? Mai vakakuinga. Havana kukuvinga. Kuzvozoti vana vamawazvose. Apari tiri kubvunza wanditi wewe mai avaiti vari kuda vanhu ndikakubvunza ndakakuinga here ukati kwete ndiwewe ndiwakavavinga kozvokuzoti vanoda vana wakazviwa kupi Takataura. saka wakaenda wakanowanyinga Kwete. aitaura nasitaura chii amsorebo takaita consultation namai ava nababa ava ava mai vakataura dare rakaita consultation vachitoti ini ndindakaitora mukomana wekuti anditise mwana nokuti baba ava vaite mwana hazviseri mama wakamutora pai mamamuona kuti mukomana uyu nababa ava vane ugama hwekuti vaiisirana zvinhu mufiriji saka uyaiti mwana vabereka vakachinotora zvinhu mufiriji kwevava kwekubva azvisvika kufiriji baba ava vazingo amaita kuvakukwekepedza kwekubvarwa izvo zvezvavakusiyana saka mai apa vaiti vanoda vana waizviziva kuti vanogere pambapama vavo wakaragire kuvati madima abva pakamuda kuti vana pamurume wamuri apa muyatota vana muri kuno pane kuti muitire vana venyu pamba pemunhu
Vakatomba izvo vangu vaitogara vakazoita mwana iye vanga vatomba Vakaita mwana upi? Mombe vakatomba, asi ininiwo ndakabva ndazobvawo kunzvimbo iyoyo handakuzomhengeneri vadzokera kumba kwavo vababa. Saka uri kuti vana ava wakavaita varambwera Kwete uri kunditaura kuti zvisikana vaiti wakaita vana ava vasiri kumba iko patakaita mwana wekutanga pakaitika mwana wekutanga amai ava vanga vari kumbonewa, pakaitika mwana wechitu amai vanga vasisiri kumbonewa. asi kutanga wakaita izvo wakauita uchizwa zvaro murume wavo saka waiti iwe mwana wako iwewe naamai ava ari kuno murume zvaizvifamba sei pakanaka ndiwe unozanzema wanzwa nyaya iyi ndonga wachibvunza kuti mukadzi wangu ari kutsvake kwarutsvara ando zvawanga wachitsvaga wazvinzwa kaya uite iko murora weko unoenda kumurume wake kwanzi tiikimwe vana vasi vangu vana vake vana vake asi mushu akafukadza anga akagomba nenhunzi mushu ndiyarutsvara isei Sengwa Ashoka mutoti akundisirikisa kusazvaona kuye baba tswara wacho ndimufundisi means is using chimufundisi kuita izvo zvakadaro ndimukuru kwamwasha so isusu semwa ndimukuru kwamwasha nevatswari kansa zvakare ndezvakawanda zvatotomabatsira kumaini terms of politics so I was shocked so mam ukumbira kubatsira murume ndizive kuti ngabatsira ndini ndikabatsira kozi ndinomutere kuti ndamamuzesa asasana makunakuna akadai so ndaikumbira kuti ndipamunokwanisa mama tibatsire uyu murume uyu ndinosazvara kwake mwari hauraimudzira zvake avo neadvantage yekuti mufundisi kansela wezanupira ashaaaimbo chezanupira kunodanana nemukadzi muno ingakuaa muri mambo handisi batsirewo tatozana ashata nakwanisa kuti tiye election because munyika inotongwa yamamongesa wanzwa nyaya here kuti vakaenda kwarutsvara chakaindira kwarutsvara inhau yekuti vana havasi vana vepachii vasi vana vangu havasi vana vanyoni saka nhai shamwari yangu tisati inotaenda panhau yekuti wakatora mukadzi wemunhu une mwana wako wakarerwa nemurume uyu munhu yakazvagwa yawo asi umwe andakarirwa mushero avane makore kwai ndivane makore manganai ane 3 years 6 months ane 3 years 6 months todi nemwana wako wakarirwa nemurume unodei shamwari pakurera mwana wemunhu ndozvandingatikatanga inini akandipa hangu mombe dzangu 4 mwana wake ndakarira kutanga pane wewe wechitu ine preparation yandakatenga zvese ndindakaita mukadzi wangu achitaura kuti ndiri kugwanda pabereki vangu kauya akatora preparation pambai pangu izvozvi ndine stallment yekujeti yandiri kubhadhara preparation yandakatenga $500 ine preparation yandakatenga zvakare pamwana wokutanga mujeti zvakare kuga zvese tatoka mwana wechipiri mwana wechipiri ndo watokatenga zve500 wakateerera here vanzani paipa mwana wako wokutanga vandakakurera kusvika pa3 chakadaro yezi neere 4 yezi wenikowo mombe 4 tikunzwana here ateerera chima then
panzi pane wechipiri uyo vakashandisa mari yavo kusvika $500 izvi zvinotengerwa vanhu veingi wapanzwa here right then iwe shamwari unotipowo mombe 5 pamusoro pezi dzekutora muzina weshe pave munhu saka mombe dzako iwewe dzinotsika dzange dziri 9 ne$500 pamusoro ndonga rikadai so tapedzera kuti munhu atorwe hautereri pane vamwe tine mberi kula hwai nendo kwamambo chichi zvawakaita izvi hwai yangaitoti waizvezvi muno munhu undotaurwa zvese kana usina dheti tokupa munhu pamusoro emambo pamusoro emambo mukadzi wacho anosara here ipapa makaiti iwo wanga wakaroorere ane ndisatsvakire kuno tokupa here wataura akanosunga shazvu ndiani vafunerwe shazvu auya anenge vati vane nyaya kukuti navanonzi vamunhu kokomechas aende kumajezero vamukuzoaripanapa vati tine nyaya kunu vatouya tine nyaya kunu but tine nyaya kwamejas chiatendea kwamejas uzouya saka ndeimumo yange pamwani yange lokuti atete zvamutaura zvirinzira ndikuwana rini mombe mombe tozara pane zvimwe tingazotorera nyaya yakatoshata